Hello, people. Hey, people. We say. What do you say? Oh, what do you say? Yes, how are you? At your name. Mm, really say. Muri bohere. Handizi kuti link ichabvuma here because ndabva kudhara ndichichinja ndachiwa usimbe hwekugara. Ndabva kare ndichichinja link yangu guys. Ndadambozorora kugara ndaita live kufacebook. Ndadamboti zororei 2 minutes ndozouya dzandada kuita. Handizi kuti link ichaitirika ndione kuti ndiedha. I don't think kuti inoita iyoyi. Ndinonoka kutanga inogona kuramba. Yaita mopinda guys, katanga kupinda when I'm talking about celebs or socialites tikungota nyaya dziri random chat, saka musazorasika mepu vanenge vachida kupinda apa link iro. Timbotaura zvedu tunyaya 1 or 2 maybe na 2:15 ndoenda live yangu ndoita less than an hour. Nhasi kuri sei kuYouTube tinoita zvokuedha nati tichingotaura tumasimple any nyangwe nyaya isana musoro tinenge tichingototaura tuchitandara zvedu, saka musazorasika mepu vanenge vada kupinda muya zvekumaskits zvinogumira kumaskits zvepanapa takuita something chiri different. Takuita something different. Manje uyu anonzi ndapa linga munota zvoona kuti ndapa live guys. Muri sei muri sei kapakasha. Katlego chimbouya. Katlego, where are you? Katlego. Apa ndakanganwa kuekera ndakanganwa ku sikine uyu natone ndine moto here speaker yangu. Muri sei matone ndine moto here. Bluetooth mode. Ndiconnected ndimboridza kasong bichana. Nhasi handigari sistereki ndizoti akazogadzana ndizoti akanakirwa kaisi. Uyu inonzi chii ndakazodai zvemi ndabva pepe ndokuinda kundotora wekera picture yembwa iya. Hanzi ngandichikuda huya kautiudze pinda mubhokisi utaure zvakanaka Wellington Kaseke, huya undiudze zvakuda kutaura undinyenge palive pachoni ndokupindura. Bluetooth pairing successfully. Nongatanzi ini ndichikuda here saka nyaya yangu ndoitaura kupinda mubhokisi undiudze. Iro link iro. Kule pinda mubhokisi kule yamana kule aiwa guys sekuru vemunhu guys. Kule mimika handimukona link iro here kule bayai link ka muchiaccepta I think rinenge dazoti munogona accepta nefacebook. Chimbopindei kule guys aiwa kule vangu kule vemunhu guys. Pastori time yangu ndeyekudza kuti ndakazosvika Joburg ndikafonirwa ndikati sei ndokule vangu ava guys. Kule uyai kule uyai pindai guys mungomhorosa ungoti ndeipi mubva mauya neningirikini neuyu nemunhu wangu naCurify. Uyai ndafarisa zvekubaya exit. Guys kule manje vanouye here guys. Kule ndavauye guys manje nhamba yavo handina uku kuseri kwacho uku. Kule uyai.
mungoti accept mungonditi ndeipi, musazvoda uyai pano kure. kure uyai pano, vanouya here baba kadza kule vamwe. Handisi kuvaona, ndoda kutanga ndaona, tione mafesi enyu zvakaita. Eurotech, Mike. Kukule vangu vaindipi gaizi? Kukule vangu vaindipi? Eurotech zviri sei? Handisi kuona murima. Eurotech. Kanibona anonzi Mike. Mike. Hello. Zviri seiko naiwo Mike, naiwo Mike. Uri seiko Shema? Ndiri bhoda seka kandiona pakanzi Mike. Ndini top fan. I know, ndabva ndatoriziva ningiri nachoni, ndabva ndariziva, otherwise muri sei? Ndiri bho zvangu, ndanguya uzongo kumhoresei long time, malive nachiputsana nawo zvangu. Really? Kuri sei ikoko? Kuri bho, mabasa chete atiwandira, but ndanguya uzongoti muri sei napinda saMike. Ndiri bho zvangu Mike. Aiwa, ndiri kuriziva zita rako zvangu, saka no problem. Iri bho, thank you, good night. Alright, rega ndione kuti ndoisana. Munhu anonzi Eurotech ndambokuisa. Ndikatsande ndida kutanga ndaona face yako. I want to see your first face. Ndisati ndakuisa mubox. Tanga wandiradza face kuseri. Handise ghost zvikudero. Handizozivi kuti uri ghost here kana kuti uri chii. Da kutanga ndaona face. Eurotech ndakuisa mubox, hauna kundidevera. Kukule wangu waindipi manje? Hanzi link harina problem. Link rino I think yakutotaka kunetsa kuti rinotenderedza nditi. So munongoti accept. Tuone. Excuse me. SB. Shakule vangu ndada kuti vapinda apa. Ndasitopinza musikana upi papa. Musikana wokudina. Ukutaura kanewe ndinokugona here. Aibo unondigona inga ndikutaura. Sandaro. Kugona here manje. Uri sei? Ndiribo zvangu uri. Anonzi Winston muwekera ndinokuisa mubox kana wabaya link. Ndiwe ukanzi Eurotech here. Timbona kanzi Eurotech. Manje usiriwa usikuya uyu rako. Eurotech uyu ari kungopinda but akanyarara. Eurotech taura. Ndiri kutaura wani, pane zvachiitika pa network. Uri sei yako? Hapana, uri sei? Eurotech wacho ndeupiko? Ndini Eurotech. Kuseri ko ndi madam. Wati? Kuseri ndi madam here. Aiwa. Azi? Baby. Azi? Hello? Ndikuwa kukusekeza. Azi? Eurotech. Badona. But anyway, raboti zama kupinda. D anyway. Andizivi. Hanzi link ro. Ramba uchibaya udza vanhu kuti vanopinda same link. Ine link. Guys, kana mlopinda mulingi naga. Unopressa anditi link rakangwezwera. Chingobaya that link. Runo kuspota rega usvika. Then pane paunosvika panobudisa kuti vanenge 10 kana 10 kana 11 kana 15. Uvha ungobaya 1 ungobaya
rinotokuratidza pekubaya, then ungonyora zita rako raunofanira kushandisa wakupinda mulink. Ende kana uchipinda mulink, pinda nefesi yavo vati kuone kuti utonge chipoko. Aiwa, isi kuti vamwe vanenge vachipinda vachitaka kunyaririra here. Unonyarei kupinda online. Anonenge achinyareiko. I never know. Aripiko chihera wangu nhasi. Ingirikini. Vachimbomira kumudedza uchidero vanonzi Nyasha. Alright, aripiko Nyasha. Maybe. Uya kanyitana akatitaura TM handisi kuona face, datanga ndaona face. Kana pasina face handiedhe munhu. Haisi mistake. Aripo here nhasi Tanaka? Tanaka uya pano sha. Kuvi musikana waitaura naye ari kupiko manje anoita pamwe ari kubasa. Iwe ndiye anyatsa kukuona. Chiedza. Manje abatike zvokumhanya chichi. Hanzi lingi rangu riri kundidirector kublock and report. I don't know. Chimboita copy link kana woshandisa what do you call it? Ukabaya not accept. Because unongoramba uchiaccept until wapinda mukopa. Ationa. Then unofanira kungomirira. Zviri sei? Aisha uri sei? Ndiri bo kuri sei? Kuri bo nhasi ndapindawo. Zvima musingadi kupinda imimi. Unononoka mazuva ano. Kwandiriwo kandine chimboti mboita zvimwe usade damboti ndikati letiwo ndozoguma ndangokurumidza kubatwa nehope. Izvozvi zvichakuita almost 2 AM ka. Alright, apa ndatonzwa nezvimunya zvangu. Wapedza here zvimunya? Azvisati zvapera ndozvandanchitoona ndikati handingambosaririwo life, regai ndichipinda ndionewo life. Upi zvako? Ndiri aku kuSouth Africa. Kuri sei kuSouth? Kuri right, ava nambovaona pachimunya chamasikati chandandichiona. Ndibhika we. Yeah, ndibhi zviri sei? Ndiri right uri sei yako? Ini nditori boy, ndinondoona ndina shema sezvo zvangu zvakatorongeka. Handitika. Ndangoti ndipfuure nditi Sharo hai ende warova ndanzwa nezvimunya. Ndati kwati ini ndindarova kuintaneti kati aiwa inini ndinda aiwa hurovika. Thanks for entertaining us. I really love your shows. Thank you very much. Iribo, bye bye. Iribo. Bye. Uyu Byron Bururu handisi kuona face yako futi. Millicent, can I see? Millicent ndeupi? Millicent tangu andadza face tione. Tanga waisa face tione. Okay, Byron yes. Nasi tungoda vanhu vari kupinda nemafesa. Vanonda vapinda nemafesa avo nasa. Millicent! Hey Millie! Wakamute, bvisa mute. Unmute yourself. Hi, Shemam. Oribo. How are you feeling? You look tired. You look like you're not feeling well. What's good? I'm exhausted. Ndakaneta. I just got home from Mombasa. Mombasa Kenya. Uchinda kupi? Ku Nairobi, Kumba. Unogara kuKenya saka wabva kuMombasa bwawafly kuenda kuNairobi. Ndizvo? Kuri sei kuKenya? Uri kutsikisa dzipiwo kuKenya iwewe? Kurebo. Hapana pa. Kona nyika nekudzidza. Uri kudzidza ikoko? Uri kudzidza chii? Masters in Criminal Justice.
Really? Iri sei bimbo rinyatsopoza wakadiro nhasi ndazoona munhu anoita ndinongozoti criminology kuri sei kumasters yecriminology muindofarira zvinhu zvemakanzwezi usaenda unoenda kupi kwada kuenda mira ipapo unozotaura naMillicent saka iri sei masters Handisamboti ndoda kuenda ini. iri sei masters Ndiripo. Iripo. wow that's really nice saka iwe uri nani ikoko iwewe unenge une mupesi wako kana kuti uri wega Kana. that's Itori mhuri sad yese. mukaenda mhuri yese ikoko so your husband naye vamwe vari ikoko izvo kana kuti maparents Maparents. That's so sweet unenge uchingoyemera mama wako kana wabwekana Ishema ndozotori zvinhu. sei zvanditori iwe chimbotaura nab chimbobvunza b mubvunzo Hi, BS. Yes, can Millicent. Uri boy. Ndiripo. runda kuisa kada kumbokubvisa mbichana uyu ambosara aripo chimboekera mili chimbotaura Wambisire. achajoka dambopoka chanzi Millicent yekutaura Kurisei nemi Ndiripo uri right here be. Nditoripo. No, Ndiripo zvangu. uri Shemuroti. I'm in SA. Okay. Kushema uri kopi wenda ndochitaura zvokuti 2 AM chi. ndiri kuThailand Okay. Hando saka unongochikanda mabhomba wakatemboti uri kure handiti. ndikati munobhombe nyangwe ndiripo pasi paplace ndinotozvimiririra But hey, I enjoy your shows. Like thank they're you just a vibe. So need is not on your connected. I wish they Oh. were so confident Is for this the real like you or kuneta? kuneta Is this the real you usikuona or kuneta na Emily? akaneta uyu talk. yes But if akaneta in the not nyatso. Unojamba maspika. naiwe kuiwewe mira b nayo Millicent wakamboenda kuya kune vanhu vakareba singamboiti ndokune vanhu vanenge vakadaiwo muromo vakaiswa maplace apa ndiwo Varipo vamwe vakadaro. wakamboendako Ndikupiwo. kukinya Vanowanikwa. wow I would love to visit Kenya one of the days. Biazva achinja voice. Panga achitaura neuyo yanga asingashandisei. Ndimboona nzvimbo. Yeah? Ndatobva What? wachinja voice. Anfunza zvata. Wachinja voice. Ndo voice rangu bvunza shera anobvudza. Aya, alright, bye-bye. Like seriously. Ko wakutiza. Ndakutiza. Onekuti tasiwa nashe matiri muno mwauda kunditiza. Wazviona kazvero kuti mwana uda kutiza notanga wamusiya neni muno. kana unogotize chii taura henyu ndichitotsvaga kauyu kanenge kari kamelody kari muzasi taura keep talking saka tiko otombondisira kamacontacts ako nhasi handiti Tososiya next time. Shero chii handitoka nditi ndofanira kutsvagere naye Shero sandirotsvagazve gore rino unomapedza macontact unoita kwashioka ndoita zibhaibheri rakadai kukurisa apa unobva wakangamwa unokangamwa nehangamwa kuti hangano dzacho dzaka unless ndatoita zvekutofungiswa. wakazowana here mazitana uyu ananyasha mazitana nyasha
Nyasha. Upi? I see your sound inofanira kubuda kana vanhu vautaura zvelove. It should be like this, like this, it's okay. You can have a conversation. Right, so let's talk. Mati. Ndatini ndoda kutora kabhebha nditomboenda nako kumhiri makungwa. Kumhiri kwemakungwa uda kuti unoshanya ikoko. Ukutoona visa ipapa. Ndoda kutoshanya naikoko toshanyawo futi. Meno unotenderana nazvo. Zvakaomba. Satete wemuroora kandiwo unotofanira kuti toita sei naye hanzvadzi. Oenda here kana kuti muroora ndiye otanga kuuya? I don't know. Uye anogara nevabereki. Anongovhizitawozve, anongofly achiti ndiri kuendawo kunoona mafriends. Iwe atanga kufambira usvika umutambe 10 minutes. Umudzimira phone paairport. Ufunde gaya. But Shero, why uchifungira zvakadaro Shero? My God. Obwandishaisa kana zvoutaura unoziva. Iwe wega ukufanira kutanga watsaga ticket visa rese kuenda kuKenya. Wasvika ipapo ukufanira unozvirindira nice hotel yako. Then you should take out this girl. Not kuti unonongo uchida kutoti take care of you. Iwewe take out this girl. Moenda kwamunoenda kwese kuri nice. Nyangwe akamboenda kumasaisai kwacho ikoko kana say just go ikoko naye muchita masweet nothing what uchidzokera kuhotera kwawo ikwako iye achidzokera kumba kwawo muchionana kana for a week muchingonzwanana kuti makamira sei then odzokera. Uona manje ukaitawo kana 3 mavisits uchidero chioneka kuti uchi serious here kana kuti ausi serious. Iye uzokuvhisitirawo unomuradza Durban, kumuradza kubeach, nyangwe achikuziva unozwa kungozofamba nemunhu so makabatana maoko muchikika jecha rinonakidza. Waimbozviziva kukika jecha kudai kupinda mudenga kudai kuona it seems like maflowers arikuenda mudenga. You're talking from experience. Yo. Jecha kungoti dai osoka rinoita kunge chocolate. Kana uri murudo. Like seriously? Iri kunyeba here naMillicent ndikuri vanema. Andichazvizivi. Sandiri kutsimbisa zvinhu naimi. Why am I wasting my time? Chiedza ari kupi ndadzoke zvake ndienda nezo unondishaudhisa nachiedza panapa ndikazvirega. Shaudi chiedza nemafakes anongo uyu agari kunyeranyera mese mune nungo dzekutaura ndiri kukutaurirai panapa ndiri kutokuudzai kuti nganditotaura wani nditotaura ndikabhebha manje kabhebha kari kunyara ona kari katoitonge kakada kutopinda mufoni macho manje kari kutonyarira. Chimbonyatsoukatarisawo neshema kakanaka bebi but akasumboradza kuti kakaneta unoziva. Really? Ona kamusekero manje, ona kamusekero. Machandi evarume ekuti chii manje, hapana Shero, serious. Kutokuta kuti munhu akaneta iye kuti haana kuneta. She looks very fresh. Haana kuneta. She looks very fresh. She looks very fresh and beauty. Hope dzake dzapera pacho saka anenge atori dangerous. Anenge ato dangerous. Iye yakaimbwa naNox My Melody. Pane pakatoipa. Apanenge asiri mujira kakutonyatsa kufamba fresh amuka asina hope. Saka unototedza kana kuti ubwaira. Utokona kubwairewe. But you should have taken a shower first. If you take a shower, like if not to feel fresh.
ndatogeza zvatona. How many hours was it How many hours did you think? to travel? Where you traveled from Kenya to whatever is it, Mumbai, It was only 2 Nairobi? hours. 2 hours. It was So it's only not 2 hours. oh, 2 hours so it's not dzakunetedza. far. Shonganete ne 2 hours. Asi wamukira Tazogara mutraffic. Kana tazogara mutraffic. From the airport kuenda kumba ndopazobhowa ipapo. Wow. So sweet. Shema. Kana kuti tumabhurera tunenge twajaira kugara mumba tusingatravheli. Angaita braid alo. Angaita braid. Unomboziva kuti inini my last travel ndakatravel about 6 hours. Ndakatravela 6 hours kuuya. Then I only slept overnight. Then the following night ndikabva ndatosimuka futi ndakuita dzimwe 6 hours ndichidzokera kuJoburg. Okay. So about 12 hours ndandiri paroad. But ndasina kumboneta kamunetwork wakaita. Alright, Banungo. Nah, I understand. Kuenda kuchikora mangwana. Mangwana Wednesday. Mangwana Tuesday. Mangwana Wednesday. Tuesday ndikuda kuenda kunotesa pakalenda. Serious, Mangwana Wednesday. Really imagine. Mangwana Tuesday. Nezio, uda kuite kumsoi Wednesday. Changwato. Lockdown is very dangerous. Unokanga mazuva takatomboti kune mwe zvatofungwa kuti Saturday iyo iri Thursday. Tune stress shera. No, kutoshaiwa kutoita lost count of days. Nekuda kuti unenge uchigara. Yeah, zvinowanikwa. Ngapakaipa. Saka iwo, what's your favorite food ikoko iwo? Hai. Handina chandinofarira chinobikwa kunoko. Chavo traditional food yavo. One time yakadii uri ikoko? 1 year. Kupa wale bachelors wakadzidza kupi? Aivo ndeve muZimbabwe. Wow, that's really nice. That's sweet. That's so sweet. So sweet. It's a super story. Yeah. It's a super story. Bye-bye. Share. Bye-bye. Yeah. Wait, one else. How far away? Mazolo ndingoriwo muhappy mood. I don't know why. It happened. It always happens like that. I don't know. Ndambotofunga kumboikansela live yangu ndozoita mangwana kati akana rikandi ndoti 2 minutes kuwaitepizve uya wekuyekera ungadzoke uyu Ruwa anorwara Ruwa pamwe atokumaterere zvaino Ruwa yakuno murese militoni odorara indafara ndatara nemunhu odorarare Millicent ai ngatirarei Millicent username ndokutera kubox anditi iwe mina ndibovhunza username rako repa Instagram lonzi Chimira BE saka usuda nditore mwana ndida kutokufollowa naye Millicent aiwa ndinoda kufollowa inini kana ini ndoda kufollowa izvozvo aya rakanzi Miss Mudiwa. Miss Mudiwa. Mira nditori. Ndorwara ndadi. Ndorwara ndadi ndakunzwa isi Millicent. Mira nditori
followe Yes. izvezvi. Ndiri bhori seyako. Ndiri nani Miss zvangu? Mudiwa, let me search for Miss Iwe Mudiwa. bi uchabasa kuti ndorwara ndorwara nechiwe. Miss Itara nyaya yako Mudiwa. ndorwara ndadini. Ona Miss share ari Mudiwa. kufokasa neInstagram uyu. Yaro imbomira ndokudzokerera. Miss Mudiwa. Miss Mudiwa, taura katinzo pane Miss Mudiwa yandaona panapa. Profile picture yako yakadi. Iyo inekera. Okay, I got you. I got you. Ndakumanyira, you got about 31 posts, right? Ndio andite. Nasi. Wana sikita shero. Apa munhu uyu arapo ndikuona papiki rako uyu munhu ndinomuziva uyu. Muziva kupi? Aiwa, tichazopedzerana zvedu taikoko. Izela. Uyu futu. Serious. All right. Still ndakutevera unozongoona kumberi. Tanya. Wairowa madhanzi. Tanya. Bye-bye. Totserana ndiri kumashure. Share, bye-bye. Okay, bye-bye, Millicent. Sleep well. Bye. Tanya yesi. Kwatikona ichi baby changuru. Iwe bimbo mira imbotara na Tanya. Tanya. Tanya moro. Cause you say. Oh, what a nice voice. Uri boy Tanya. Diri boy. Say. Rova Tanya. Warova. Sure. Warova in my dreams. Oh. I try to kuri sei kwauri? Kuri bondi riri kuZim. Kuri kupi kwachoni? Zimbabwe. Uri kusaidire kupi? Ku Harare waterfalls. Oh, waterfalls iri sei. Pazindoga. No kuri boy, exactly. Pazindoga. Hey, wazvona ka share kuti ndokwaziwa. Dakona pane munhu ari mubox saka ndoda kuzama kuona kuti akavata pasofa here kana kuti hazisi kunyatsa kuona dzikisai mbicha da kuona kuti pane right ndada kutanga ndaona kuti pakapfekwa here right kati chero ndinosa kuona ndachiona apa chete saka ndada kutanga ndanyatso kuona kuri sei Precious. Yes, Precious Misho. Kuri bo kuri sei ikoko? Masha. Yeah. Mwana Shema TV mazo. Yes. Kuda nyaya. Ane channel yakamuka. Mira nditange ndawa 1 mati Precious mati. Ndati kuda nyaya kwangu ndabva ndamuka. Muri sei zvenyu mimi? Zviri sei? Atiri bhoti pakutandara kudai ndasi tambofara taona new faces. Tanya ndasambomuona imimi ndasanambokuonai unless ndakambokuonai kare pamwe. Wema. Precious afiza. Tanya taura tinzwe. Precious afiza. Precious afiza. Tanya. Hello Shem. Kuri sei kuchi waterfalls kwaona ri paki. Waterfalls handiti? Waterfalls main way. Uri pa main way apa? Vafiza garimbo vabvisa vadzoke futi. Unombodza kuti pa main way apa padhuze unoziya. Ndikutogara zvangu ku main way.
kune Alright, deni kuri iri kubviwa. kumenweka kuma new stands kuvanzi kumenwe kwakabuda zvima stands zvinyowani veve. Kuma new stands. Pane ndinoburukira panonzi hanzi pachini. Pandakapedzisira kuenda painzi pamusasa. Pamusasa. Pamusasa hakuzasi. Ini ndiri kumberi chekumusoro. Yawo ndina Doctors Hospital. Alright. Saka Makuziya. musava. Inhangu kwese unasingakuziva. Ndangoziva pamusasa. Noti ndopaperera mataxi we. Ndopaunozorwa panoperera mataxi. Ndopandoziva panoperera mataxi. Inini ndopandati bozi kubva ipapo it's only I think ndongofamba about 3 minutes kusvika pamba. Ndatosvika pamba. Okay. Shema achita anokuziva. Ndata ndikuziviwe. Shema hakuzive mwewe. Akabva kuZimbabwe 19 gore riya remheno rekumashure shure. Machanembe. Unozoita zizo. Kuwaterford ndokoziva opposite PhD kuya ndo panongoziva chete. Ndo panonzi pazindoga pacho ipapo. Ndongoti Kwazindoga kuro indri kumenwe Kwazindoga kusasi cheko. Byron hospital yangu ya Dokasa. Zvakuita guys ngatimbopa uyu Byron murungu ambouya ndi ari Eurotech uyo iri kunetsa. Saka uri sei iwe Byron? Ribosha yakorse. Eurotech ndakubloka by mistake ndofunga. Pane zvawangataura ndikakubloka. Sorry. Zuroni. Ndiribo ndati wazviwenda ndakubloka by mistake. Pane zvawangataura sikandabaya ndikada ndaida kubvisa for 5 minutes. Saka ndanokutarira. Undi remind ndozokubvisa. Uri sei? Byron. Shema. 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 Kuno kuri kunaya. Kuno kuri kunaya. Kukunaya. Kukunaya. Kuri kunaya. So ko mama aripi? Mamuzvarara. Ko ma sisters nema brothers vakoenda kupi? Vari mumarumu avo vakutorara. Inda kutorara uso ndakuda kutonorara ndakutogadzira unorara. Chingowadedzawo chingovamhoresa. No, so did Ngofamboende kwavari chingovamhoresa. Hayi bo come on. Unomboziva zvinongonda. Uyu munhu yari akadzwa muke. Apa uri kutaura pamberi patsano sha. Uri kutaura pamberi patsano. We are kutaurisa aripo. Nako pano paJoza. Apa pasera apa ndofuna kuinga ikoko utaurisa iwe. Wazvinzwa ka? Mukatouya tsano munenge magona imi. Vanotaurisa toinga. Apo mukatouya tsano ndokupai nemufaro apo ndotokurenderai 20 room house chaiyo. Ukani B, ukani. Wori hanzvadzi handizi. Ndikati Rui hanzvadzi handizi. Hanzvadzi yani uda kupa hanzvadzi yani. Hanzvadzi yani. Yabi. Hanzvadzi ipi yauda kutizira. Ini hello Kase. Mese mbonyarira kuti zi.
Mese mbonyarare kuti zi. Ukwani iwe. Iwe nyarara. Ndimbo yombane imbonyarara ndimbo moresa zibebera ndimbo moresa zibebera svika anditi. Toda kumoresa malegend. Indawo nedzungu mbaneyo. Kashengo. Hello. Uya anzwe mkomana. Komana anzwe. Upi. Kutokusuwa wena. Kunyeba. Murai. Oza. Oh, precious kunetsa. Ruwa imbonyarara. Vanoni murungu. Maramuromo. Hautaure kana kuruwa chitaura. Mira. Guys, no. Wait. Byron murungu abva kala achizama ngatimbompo chance. Mozo continue. Byron. Wati? Bai. Urikufreeze iwe Byron iwe. Ndepi. Network yako iri kunetsa. Urikujambwa nezvinhu ka. Ndapakaipa mira ndiite plan ndimboboosta network yangu. Kana yaramba nhasi tozokubata mangwana shamwari. Iri kuita jolosisi. Chanhasi chinenge chatoita jolosisi. Jolo. Ndatonoti Precious unokwanisa kudzoka. Precious uri kuzama kupinda. Ramba. Ngatimbodira hedu takadai vamwe tozoona mangwana. Chitaura tinzwe. Chimbomira B wo chimbomira Tanya taura nakatlego. Serious? Hanzi kuita noisy. I know, it's okay. Hanzi. Brother yangu iri kutovhunzawo zvangu zviri kuitika muno. Aripi brother yako? Ari muroom make. Mudeedze katimuti ndei. Komati. Hanzi yaiti. Asipasikana atidi kuinda. Kokuwasikana kumakusire kumabhebhu kwamana. Aiwa. Ndiri munoona kuti murafu. Aiwa. No, Tanya ndirambe makadzanya. Tsano imimi manzina shero. Imimi manzina shero dedza mukomawe asi maramba unodedza mabhebhandi. Budi ndio chezo. Budi ndizvo. Tsano amudaro tsano. Uzvita mangwana dondwari. Budi tsano. Vari kuya. Budi muri kuvhunzwa naShema. Budi vari kuya. Shema wakupfeka. Koma baby. Shema akupfeka dhuku wena. Ada kuita hunhu pamberi paBhudi. Maglass. Shema. Lipstick iri kure. Wasirira lipstick. Lipstick. Shema. Hey. Budi vauya. Hi. Dave Shema zvize. I'm good at you. And Komurita sei abantu? Ripo wadgainas. Ndichingokuona. Uchindiona. Oh my god. Thank you. Kupi unonzani? Ndonzi Tom. Tom waenda kubasa here nhasi? Andaenda kubasa nhasi Shamari kwakuchinaya. Ukuenda mangwana? Ndoenda mangwana Shamari. Unomboita uchiuya kubasa kwedu? Yes, ndokuuya. Unonditora? Yeah, ndozo. Ndozo unzi address. Unosendera address. Really? Yeah, unosendera address. Unoisa kuinbox. Unozondibata kuseri. Yeah, bo. Ndokubata kuseri. Ndotaura newe mangwana anongori palive kuti. Apana uda urara ndaumukira basa mangwana. Zino rangu riri kurwadza ndosaka ndakasunga ichi. Zino rangu riri kunzwa zvakanaka.
Manje ngonyatsotaura machemo watangorwara nezino nguva. Kukatlego zviri sei? Ndiri bhoko waita sei Shemo? Hapana, ndingoshandisika nandiwana kungoshandisika zvichisharwadza zvinora kuri kurwadza guys. Hausadaro ndotaura nemi mangwana guys. Urare bho handiti. Iri bhoko. Urare bhoko. Baba yama naenda kuenda. Wakuinda. Atikosara nzvadzi kana hanzvatanzi kosara mangwana. Mukaturesa na budzi mangwana. Mangwana. Ona rakanowana sisi Shema. Shema wapfekere. Shema. Unga wapfekere, unga wasungiriji. Ndatisodaka. Anonzi mukombe vavo. Ukachisoda alright. Aya ndaibata mana maita bhuwa mana totaura mangwana. Iri boy chakubatai kuma roundabout totaura ururukwana yo tanya musati matenga Shema t-shirts kaiwe makatenga remi handisati ari kupi handisi kuzviziva ini unondibata kuinbox yes zvino hatisi here vari kuya kuinbox. Aiwa kuzotenga ma-t-shirt iri aiwa kuinbox uyai kuzotenga ma-t-shirt utongoti t-shirt ndotokupa ma-details uyu anoita zvokutengesa wachoni then iyekera kana une uyu wachoni kuno kutomaona kumutauni pane munhu anomagadzisa zvotoitwa ona saka nditopota nchitengesa wano ari kuitwa mari if I'm not mistaken 15 bondi. All right. Yeah, it's okay. No bondi. Bondi alichashandi sa. Imbori marigo 15 bondi. So muno mama. Bondi radhagwa sana. Waudata anakatlego. 15 bondi. Chimbotaura ina katlego na ru. Uchitaura katlego na ru. Katlego arungoseka nyaya dzangu asumbotaura nyaya. Umurise. Mara umurise. Ndiri bo. Hai. Kuno kuti boys kunaya chete. Muripi. Kuzimu tiri kuzimu kwana Shema kumusha kwana Shema. Kumusha kwedu. Wanobva kuzimu futi? Where exactly? Kwamtoko. Kwamtoko. Alright. Mabri. Sirisei mabri. Ndakarowa nefuluta. Kasengosanyembere munhu kuti unobva kwamtoko papacho. Apa wotoziva kuti mutoko inoendwa nekupi? How? Nokuziva iwe. Inoendwa nekupi mutoko? Tanya wabhakara uchidi kuti good night. Ndo saka takubvisa rozo yamangwana. Tiri kuda. Kwamtoko ingori ready. Ingori straight kubva kunotoenda kwamtoko. Ingori straight so unotoenda uri straight utosvika kwamtoko. Animona. Haatozive kana direction kwamtoko. Muruvharo. Raraita rozonyatsa kurota Irbo. Bye. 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 Tanya. Nai ndoziva zvipi Mwari unditsano Mwari undibami ndoziva zvipa mana. Uri kudiwa kwese zvetsano nabamunizve zvakarongeka hausi kuzviona. But Ru hapana chaarumbotaura. Ru akangonyarara zvake. Ru ane hope.
Uyo siyana naye ndichapedzerana naye ndega. Andilere ngodzi imene. Ruamba adzimalaiti obvatayo gatimbowasiya tomboona kuzokamira sei. Aiwa ndakamubikisa mazai enhengerekene musunwa. Akadya mazai chinonzi chichi chinongorara chiri mumuti chechi. Chikangoti chamburuka chikanomara. Icho. Akabika mazai acho. Alright. Akakuzoti dawa noita mazai ndiyani. Iweka. Umunyimi my sisters wewe. Tanya umunyimi my sisters. Totombomara Mira Tanya. Pane munhu anonzi Tatenda Mabungu angauya akatiti rabhichi isusu panapa pachannel pedu chinoita zvatinoda ende musatombofunga kuti mutera mamuchiya muchindibhula zvakapera kare and continue zvenyu hanzi what rubbish is this nangomubloga saka ndandiona chotsvaga kuti ndiye wambomisa dai abvuma upinda mugrupu ndada kumushaudha zvekuti chero akazoona fesi yangu ka anga asingazodo kutaura neni ghostiwo zvare nai vanhu vanga vajaira ibalance zvakapera kugara zvokuda kuti kunyikidza anyway ari kumanikidzwa haasi kumanikidzwa kuona mamutitauradzei hanzi naruchi ona handiite zvomubhiya anobhiya nitaurisa pamberi patezvara musamuratidze vanzvadzi watezvara kuti endai kumanikira mabrik mirei timbonzwa mabrik guys mabrik Tanya uchiri pano Tanya hacherare zvekumhanya guys waoneka kudhara Tanya but guys aiwa pane chinhu chandinoda kuudza B1 pane chinhu chaanoda kuziya kwatiri kunobuna akaoneka akasaenda chinombooneka kakawanda noziva zvinoreveka mira mani ndatimbope mabri mukana umana angopinda akanyarara hai mabri ndikutotandaro zvangu ndakakiwa neflu sorry very sorry Shamari. I'm very sorry handina kana hanzvadzi Shamari. Shit. inda murudova mamakisa chiwanhu zvonetsa wavharisa zvese batiru usadaro ona wavharisa madhiri ndiri wakuvharisira madhiri aivharisira madhiri guys mesa mukanzwa kuti mabhiri ari kupi here indoda kunzwa mabhiri ndikuda kunzwa chema Tanya akuenda guys ayo zvaiti dabo imbotandadza sha thank you shalom bye iriboka one right mabri taura tisi Nati tiri kuma plus 44 kuri sei ko plus 44 sorry manje mune munhu ari kupepa here handina ndosaka nati ngarimboya zotandara ndambona ngarimboya panapo sorry zvobhowa especially kausikanzwa zvakaonaka uri wega ano mahwani chavo chavo maenda kuchipatara vaende ipi manje foni yadhakwa foni yavo yadhakwa mabhiri havana kudonisa foni rapa foni yake yatodhakwa alright kuda pari munhu angachifona yanga ichirira alright but get so soon thank you rutaura chimbotaura unaudzwa nyaya yenini
indochifarira kugara murimo ngemuroyiwo. Shamwari wakangano here kuti ndoroya. Aiwa musatore izvozvo. Ndakuzwa muna kudera foni saka ndamuta. Ndakuzwa muna ngati alo kuside kwenyu saka ndamuta. Yakachiramba yangorira. Anyway, regaitite. Aiwa unozachi. Pane zvangandichitira, pane zvandadzimira light. Ore mira, good night Mabri, get well soon anditi. Good night Mabri, get well soon eh. Good night Mabri. Light tonight. Anyway, unozachi. Pane zvangandichitira. Taura tinsi. Chidzimira light, pane zvandichitira kudzimira light. Dzima kwarina basa iyo. Ndiye iyoyo anzi ndikutonge usadzise mwana ogara murima anobva yatonge ningirikini. Iwe ndiani mwana ipapa? Kase. Eita. Unzira here zvekutaura chomwana ichi. Ma? Uri kutanga uri kuekera kuri different nhasi hamene kuti nei. Tongori musta uri pasi. Nhasi ndiri pane light. Ndiri pasi light. Oh, looks cute. Tasawa ne 3 minutes kuti tite rap over tobva tapedza live. Why? What? The question is why? Why 3 minutes? Bunza hako ndatosika kubvunza ndanyara. Hangusikati. Bunza hako sha. Ukusati kune apa tombotanga. Shamwari unoza ndatotora foni ndakutochajisa foni zveso. Itaure nyaya guys, ndoseke. Atoseka ine 2:43 am nei. Apa vanhu vangu vakavataka vanenge vachingondirwa. Ndaikomplaina mbwa kuti mbwa iri kuita noise usiku hwese nekuti nzeve dzacho dzichitatatatata kudayo so. Yakazoenda. Haina. Ichiripo. Wakazoenda seo. Ndakaitora picture ndikapa landlord nezuro. Hai mbwa inobhohwa shuwa. Amino zvazvinongoita uchiparara izvozvo. Nena pana chinhu chandakaenda sembwa. Kitty. To my pets, I'm not a pet person. I hate pets. Kitty West. Ndakavatumira kapicture ndikati imbwa yani zvikanaya handizivi apa mazori ndakaitora neflash saka ndikudeke deuso mazoto akaita kupinya zvikanzi neni handitozivi atinga ngada kuti idzinga iko ndakazoidzinga meno but iri ngoya usiku imbwa. I think vana apa either ava vanoziva mbwa iyoyo pane wairi kuteera pakati pavo vari vaviri. Zoba ndakapedza live yange yachinja yanorara pamberi peapa. Then musi wakatanga kugara ava maFilipino yange yakarara apapo. Sikasi kuzwa kuti nekuda kupei. At least yabva adopted. At least yabva asi inongoti papapapapapa. I don't know. Kuti sei iri kuuya kuno pamwe kutsvaga food. Mukaipa chikafu manje inozogara itoripo like inodzoka futi mangwana inodzoka. Mune mafriends. Yei kana iyoyo yakashata shamwani. Wazoita seko nezuro. Waita mafriends. Wakaiwana uri kuda. Handina ndakabva ndavata in afterlife. Ndakatanga ndambopesa cartoon yangu yandaiona inonzi animation yangu yandaiona yemadhiragoni.
ndobva ndapedza nhasi ndanda kutsvagwa ndoona ipi yacho futi series. Ndoda kuona Power. Guys, I don't understand why ndisiri kuona Power series. Ndikaenda paNetflix haisi kundibudisira Power. Series iye inonzi Power. Tsvaga pa like downloada pa torrent. Mina ndichoenda kunonyora ipapa uyu. Kozi ndatambudzika. Ndiri kuida series iya vasikana imi. Series ndoida iyoyo. Inonzi chi? uTorrent anditi. Inonzi Power. Inonakidza. Kana kuti chii futi imwe ndokwanisa kunoona nayo. But Netflix kana kuionera kuvidmet iri nani inobudisa futi. Pati paipi? Kuonera nevidmet. Really? Vidmet. Ingoti video mate iwe. Nine. No, nine mate, but I didn't know. Yes, my translator. Yes, my translator. Jessica Jera that t-shirt. Two guys makazotsvaga ma-t-shirts here kana musati matenga imi zvenyu. Jessica unotitextira ndokupa nhamba dzemunhu. Meton vidmate. Mina ndine vidmate mufoni mangu. Matauro acho anobva aitwa naB. Chamwari. Utanga kutaurira masasko. Iwe tibvire. Come on, my translator. Come my translator. Kana ndinototaura newe handiseke musiwa ndikataura newe ndonyatsa kutofara. Iwewe kutaura ani manje apa? Mumwe ndiani anotaura zvinenge zvako izvozvo? Ndikati. Nekase. Kase. Ndikati. Kahleko. Hello. Aya ndisutara kasengo. Kasengo asiyana newewo. Alright. Ndakadzikama. Iwewe inini ndi ndakadzikama Kahleko. Ndandakuisa mese pa mute. Ndandakuisa mese pane kutaura murumu. Inda mchida makuwa yeku next door in. Isi taura sema nenoise yangu ka. Ndo kutwaziva kuti munofara. Iwe. Hanzi kana chubidi. Ndotoitsvaga sawa iyoyo. Inonzi chubidi yakatubidi. TUBIDY. Unoipronounce sei MP3 juice. Indoti chubidi. Inzwa ina na B. Aiwa inzwa ina B. B. Audzo G. It's not funny. Kusekana wa. Aiwa B ansumbo kuseka iwe. Ndamutoti B taura zvamunoita zvekusekana. I don't want to. B. Please B. No. Please B. Ewe B can. Kutsvaga mafilmu. Pane munhu anyora ziri zvavo. Hanzi pane inonzi mepo. Chii chinombonzi mepo. Ichicho mepo. Series inonzi mepo. Masi inine TV ka ndikapedza 15 minutes dzakutongorova hope. Okay, unokwanisa kushandisa mira ndikutarisire mufoni mako. Ndichakukomendera maseries anonakidza iwe. Ine imwe app yaunokwanisa kushandisa. Iwewe kira namba dzangu kakatlegwa una namba dzangu iriwe. Ndinadzo.
undipowo maseries iwayo uda kurekomendera Ru. Okay. Ru auone maseries. Indinoona maseries guys, one day ndatopedza. Imi Kuverenga maungu. chimbonipewo list ndimbopota ndichimboona. Handizvigoni. Kana ndisina kutozvideleta anonakidza. Ndowanzotoonera. Ndakaona mamovie panonzi pachipa lockdown yo. Handakamaona shi. Mamovie ndikangotanga series ndo mangwana chinoenda kutoripedza handisiye kusvika rapera. Nene handirare kusvika ndapedza. Handitoiti izvozvo kana ndikaenda kuchiona chidayo so maseries ndinomada. Ndinorodza like series yacho asati yapedza like masizini acho asati ndinotoita kurodza kutomira so kuti ndakamboedza kuda kukakatsira mani yesti but yo ndakaiona maseries ese aTyler Perry pane imwe yacho yekupedzisira ndakambotsvaga yaTyler Perry ndikaishayiwa ndichazoti ndeipi yachoni ndakagwadziwa ndichazoti inonzi chii. Maseries aTyler Perry ndakamaona guys. Nyaya yekumboita nyaya timboudzanawo maseries ekuona ndichinyora pasi manemes. Utombondironderoga manigini acho maseries ndimaona. Ndofarira maseries. Mamovie I love action movies. Movie unoudzana zvenyu ndinenge chida ndakangomitira panotaurwa maseries paya. Maseries akamboona Blind Spot. Blind Spot I think ndakamboona but ngandingonyora Blind Spot. Inonakidza. That's my favorite. Pane Blind Spot ndakaona Revenge. Haina kupirira ndakaona Into the Badlands andinozaya like zvakaitika like Into the Badlands. Havana kufinisha kuita. Maybe murumu vanenge vari kuchema neruzha asi vanomboita noise vanhu vavava vanoita ruzha vakada kutanga kutsika madziro avaya. Vamwana ndofanira kukasira guys ndisazoitira noise. Indofarira I think indofarira series rinenge richikondinya like power inenge ichikondinya. No, I wanted to say old series. Limitless. Limitless. I forgot the name. Andinyanyo kuisa mazita musoro. Andifarire maseries akaita senge Arrow yekuti episode 1 rikapedza nyaya iyoyo episode 2 pakuya 1 episode 3 pakuya 1 handizvide angoti ngokontinya ndozvandoda ndakaiona. Ndakaiona Revenge kare ndichitori iri hanzi chivo inorwadza asi ndevana hayo kuti like 13 reasons why. Koma ningiri kino mafarira makoreans. Ndomafarira kuona makoreans. I watched kana wakamboona yakanzi I think mamwe yacho ndakatomanyora pasi. Let me just check for you. Scent of a Woman kana wakamboona kutangira pa season 1. Scent of a Woman. Scent of a Woman ndiye mukadzi anga ine cancer. Go and watch it. Also yochitaura. And see Shema ati we will have a video dichitaura now in my series. Ndiye mukadzi anga ine cancer. I think ndakaiona. Yeah, I think ndakaiona because the name. Yeah, latest yacho. Should be that. That is an old one. No, it's not the one. Yemukadzi anga ine cancer aisada kuti partner yake izive. Anga asati aroriwa so wachifira kuti like paka when she discovered kuti she has cancer akabva aita to-do list gake kuti before afa anofanira kuvasangana ne murume kurondedzera like movie the way yauri kuita zvangosora
iwe uchatispoilira mangwana takutanga Sorry. Sorry. nomuonaga okay cheka name yacho yakanzi the legend of the Inipa something. Should be Inipa or Ilipa. Ndakaona Tinof. The legend of the ndakaiona kusvika kokupedzisira. Amene vabusa nyaya ndakaiona kutokarira pasi. Ndofarira zvakaita saizvozvo zvinongo zvikoni. Ndaitofara nonzishira ndoda kugara ndakaona ka Chronicles of Narnia. Iro ndorifarira zvangu. Aiwa. Chronicles of Narnia. Narnia chai. Narnia. N-A-R-N-I-A. Ndikunyora. Ona inini ndanzwa nekunyora. Ona inini. Ndoza nechita mangwana. Chronicles of Narnia. Taura tinzwa nengerkeni. Narnia. Narnia is that's N-A-R-N-I-A. Okay. Warinzwisisa. I hope ndiro ka. Enda paningi unotarisa unoruona. Of Narnia. Korean there can ngori series. Korean. Iro rinonakidze unongofana kuruona. I don't think neri series haisi series. Okay. I'll look for it. Rinonakidza. And the books. The movie. Ndidi movie da series. Naiwe zigosiri zvarikura kudzoka anonzi tatina mabungu ambouya katika mvisa adzoka futi. Saka uri kuti uonerei naiwe kana usingadi nezvedu. Ndakuri uku nei. Mama kutaura kuti chi? Mama kutaura please mangwana ngatiuye nemaseries. Unoona zvinotyisa here sisi chamunoona zvinotyisa. Ndakangamwa series. Ndaiona pa lockdown ndakangamwa. Indi nawo andinanga wapedza kuona. Koma kana Dina sokaiona. Anzi aenda kupomba nongoshera. Dina simakaiona. Ukadona. Ansati. Jema made that. I forgot to tell her. Hey. Ndakanga. Spelling inoti uyu hachanzwike pia uchanzwika uri kuti dynasty DYNASTY kasika resvi dynasty inonakidza. Okay. Uyu B achaku spelling ndinde pa uyu pa Google DY Wesu asina mapeni nemapepa. Azvinetse katiseke. Ndinozokorodza kuona. DYNASTY series. Handmaid's Tale. Aisiwe vanhu vanenge vane chiwikira vanenge vane uyu here zviheti zvavo zvewhite so Handmaid ndiyo ndaisiva inyanyaso ndinakidza pandakatanga kuiona hamene zvainge ingori so kana mapedza mamovie mozondudzawo makatuni anonakidza. Aiwa kuti makatuni ana Peter Rabbit ka. Kuti ana Peter Rabbit ka. Ndikutaura makatuni nomwe anonakidza. Mina ndikuudza katuni unonakidza. Ona rakanzi Papa Pig. Aiwa, I mean makatuni, my fairy tale. Pane mamwe anonakidza. Andotuda makatuni. Ona yakanzi Papa Pig.
aiwa Peppa Pig handidi hangu. Ini ndoda maKorean drama ndazwa uchiita V uchitaura nezvemaKorean drama. Wati unoziva api achona? MaKoreans ndakuudza wainyora pasi Center for Women neyakanzi pane this one yandaiwanza kufarira iyo ndakaiona yese from 1 kusvika kuchia mena kusvika 7 or 8 or 9 I don't know yakanzi nokanganwa zita but I'll think of it ndokuudza mangwana. Okay. MaKoreans if I remember my names actually then ndokuudza MaKoreans anakidza singete. Anonakidza. Saka naiwe asina Three Little Stars. Asina B. Yes. Iwewe B, iwewe unganditi shuwa ndione Peppa Pig nini shuwa. Ndongoja tuuda ningine. Kana ndimiwo Madam Guzain. Ndongoja tuuda makatuni. Marvel's TV. Ndongoja tuuda matatuni. Yeah, ndakona makatuni. Marvel's anonakidza. What Cage? I know Cage, something Cage, Luke Cage. Series ya Luke Cage, Luke Cage. The Cage. Is it the one in the Cage or Luke Cage? Luke, Luke, Cage, CAGE. Luke Cage. Inonzi chi lightning inonzi chi ko yana thunder what not Black lightning. Black lightning akasataurisa waisirwa makatuni naNatasha. Waita hago Natasha shamwari. Anzoona makatuni. Especially inonzi chi Hotro Transylvania. Inonakidza shem. Iwe ndomafarira makatuni zvako iwe. Especially anyora ayaya. Anonakidza aya anyora. Handisina kuona the Grinch. Kune imwe yandatogaya. Kune imwe yandagaya maKoreans yakanzi Strange Doctor. Kaona that one. A Strange Doctor. Strange Doctor. And Saturday on. Okay. Wakambona Iris here. Unofarira zvinhu zvakaita seiko B. Zvine love or zvema action futi so. Aba kwenya mndevu. Aba kwenya mndevu manje. Keep quiet. Ndofarira ese. But mostly ndofarira ngwane to love and okay. Wakambona kuti Elsa wane love kuti like ndokuroti like zvakanyanya. Wakambona Boys Over Flowers. Those are my favorite. Wow, that was my favorite. Like my favorite. That was my favorite. Ndakamona more than 10, more than 50 times I think. Same as me. Ndakaimadzokorodza ndigomadzokorodzazve ndichimaona. Nefuti. Isirisipe ndakadzokora. MaKorean. City Hunter wakaiona. Inonakidza futi like. Inodzidzisa inonakidza. City Hunter. Guys, ini ndinoona I think ndakamboiona City Hunter. I think ndakaiona.
Warang Sangkungkwang. Jewel in my palace. Zvinotoringa zvenaiwe arikuramba achingodzoka unotori newega ingoti iworiko une obsession nechannel 3 times uchiblock uchicreate new mauyu nai Haana zvekuita mulive. takuona chii siyana naye anenge achitoshawa kuti ndotangira kupi The good doctor inotonakidza guys. The good doctor wakamboiona here sisishera? The good doctor isirizi yekorean. No, no. Zvemakorean ndiri kutaura naB. Imimi handisi kutaura nezvemakorean. Kana singakanganise ndemwe anenge achingofamba nechibriefcase asiri yega ndinyore zvangu. Kakamukomana kaakachito ganzi ndiri kuspoila. Alright, mina ndikuita Aladdin. Aladdin ndeipi ndapota ndanyora kuti guys. Aladdin. Ndakaonapi? Aladdin. I think munhu wese akaona over boys over flowers. Ndiani asina kuona boys over flowers pano? Hakuna munhu asina kuona boys over flowers. Unoitsvaga uchitopedza watoitsvaga izvezvi. Ukapedza watoitsvaga izvezvi kana usatomboona. Agents of ndiri kutamba the gifted ndinayo. Mira nditonyora Boys over flowers. F4. The runways. I think you know Nagidza. The defenders. Inini action daidzonera kumaraini. Tabva taitonge tiri muclass. Kuita concentration. Saka guys amuone macomedy. Macomedy. Comedy ndakaona hamene comedy one here yandakaona kudhara ndatokanganwa zita rachona. I'm not a fan of comedy, but stand-up comedy I do watch. Alright. Guys, masangu. Unoziya, you know Trevor Noah, right? Yeah, and you know, like, why? He's my favorite. I love Trevor Noah. I love Trevor Noah. Like, I'm a fan. Ruwa uda kurara. Ayo asati. Nai. Ndazwana kudzonzirara ipapa. Wanawadi kuwarara kudara. Zvichana zvarara kudara rara. Zirara kuwarara kare kare ruru. Monakidza guys, ndakaipedza yese. Unoona Monaki. Monaki ndakaiona. So guys, ndakaiona. Handiti ndaiona. Monaki Korean movie nakuziyo. Saka unomaona kupi kwamamuvi asi unenge wakutoita zvinhingi zveShowmax kana kuti Netflix. Indoonera paNetflix. Netflix. Even YouTube. If uchida kuzviita is like kungoma ukaona kuti ausukwanisa kumuona at the same time. Kuma-downloader, unongoma-downloader kuningirikini kwanga ndichitaura. Ari easy and ari fast. Kupi koko iwe? Unozapani? Iri fast zve. Kudownloada kupi? Kudownloada kuVidmet or Vidmet iri very fast and inokubuditsira if
But about 10 series, there's 10 series of this one, there's 10 series of what, and there's download the essay at the same time. Unongoshandisa yakaita sei cause ukaenda paper ukadoti fitment panobuda akawandisa. Saka inini mamwe acho anenge achikuudza kuti unofanira kudownloada almost kana kuti 28 videos only. Ozoti application yacho video downloader HD video downloader ndo yaunotoshandisa unayo here wewe B? iri mune imwe phone, not in this one. Unoita screenshot I'll try and alright, ndichaita screenshot ndokusendera. Yeah, I'll take a screenshot when sent here. Cause ndanotombono man. Ukashandisa inonzi downloaders. But zvizvo zvekuti zvinanzi ukaenda kudotarisa kuti kaochwa inini yangu amene ndiri kubuditsirwawo zvangu zvakatongooma. Ndakamboda kuedza ndabva kuiona paTikTok chini ndiriona nemumwe munhu so iyo application watched. Hanzi imwe iyo cartoons are good. My cartoons. Cartoons are bored. I haven't watched cartoons. Guys, my cartoons are boy. Let me keep quiet. Yawe, B Bruno aenda nenyika. Anziko. Anziko. Hanzi unonzaniko paningi paInstagram. Taura shamwari. Taura. Guys, zvakaoma. Aiwa, asikana. Ru ndirimo, ini ndiri iwe urimo, Katlego arimo. Bindi yego Instagram yake. Sinawo ma Instagram. Sinawo ma Instagram. So it means kuti takashata kapa. Amanaka bindi ari ngoonekwa chete. Vanhu ngavakadaro. Guys, kana munhu wana atoboti ndipo Instagram yedo yako. Shamwari zvako iwe. Unogeza unozorei? Ndipo uyu atangawo kati. No, I mean kuti like munhu wese anenge achimboti chii chaari kushandisa like skin yake I think uyu. Kuti no, you don't understand. Like not kuti kuzore kuti like hameno kana uchidzidzisa semo mukundi kudzidzisa here. Wonda zvinzidziso zvakwana. Taura tinonzwa shamwari. Taura netswana. Taura tinzwe. Katlego unofanira kumbotidzidzisa iwewe. Mutolang, blessing mutolang kabata nina. Uyithatha. Angicolanga. Lutho. Hawulesepe. Ware, okay, unoti like haketlolesepe. Haki. Osaka haki. Haki is I don't. Akrina mari. Akrina mari yacho. I don't have money. Akrina chelete. Akrina chelete. No, akina chelete. Oh, akina chelete. Oh, akina chelete. What I eat. Akina chelete, there's no money. Yeah. And money. But I don't have money. Unoziya Katlego ndinofarira setswana but andigoni. Ndokudzidzisa kana uchida. Ndokupa mali sei? Ndinoda ini ndinotoida. Ndotoida kudarika Zulu. Ndotoida Zingaite. Xhosa, these two languages are like ndomafarira kuti like ningirikini
uyu andideurai mugwira I think mutoriwo munhu angova negossip but akakutanga zvokutaura kuti ndiri murume ndakutoda uyu saka ndamubvisa. Continue. Iri ghost. Hakuna kana Facebook munhu akadero kana kuInstagram. Atidi zvipoko panapa. Saka yava watogona Shero. Alright, hanzi nanimwe uyu. Saka mamuchitaurana kuti chii zvamutaura? Wangochiti chitaura tinzwa kahle ngodinyatsonzwisa. Wangochiti B anoshandisa chi? Ndati unombogeza unoshandise kuti like kuattract vanhu. Ndoshandisa. No, I don't attract people in handina chandoshandisa. Ndinongozvigezera neprotex yangu. Ndinongogeza nesipo yangu protex, or sometimes ndinogeza nebody wash. Ndomira pashawa ndozvigeza ndatopa. Waifanira kungoti igrace wapedza. Thank you. Chingoti igrace. Ndagara ndine ganda remvura eni. Ndiri Dio akazvimirira. Rurusa rwadziwe neni sha. Androdzwe nemunhu ndikati rwadziwe nemunhu yativa first class yeuroi. Andichengetere godo usina fridge. Kasvona manje. Open black I think ndakaiona. Do you remember clothes and this? Munhu wakafanana. Munhu wanaka yaya. Ko black and white. Series black and white. Black and white wamboona. Naye musakasamuoni maAfrican movie. Ndikudzei zvangu inini. African movie anoraya maspeaker sha. It's go Katlem. Ko Shero wena maAfrican movie rena Shero. Just a joke. No, but my like I grew up watching my African movie. My African movie. Like, you know, Ru Kudara, my African movie Kudara, like the compared to Emma's one, like. Plus akada ungofanana unozongozoti zvakadai ndozvichazoitika kumberi. Ndefarira nguru. One African movie randongoda kudzokerodza Power Must Change Hands. African movie rondonorida manje. What did African movie rekuti Power Must Change Hands. Power must change hands. Or power must change hands. Zvoti chiko naiwe. Wazonaka. Power must change hands. Wangochiti. I had the word power must change hands. No, that's Power Must Change Hands. Anzi power must change hands. Amenoti change hands kuti chiko. Xingshang. Inonzi power must change hands. Power must change hands. The way you pronounce my words, like not okay. As person of Shandans go. Anyway, that's it. What is power must change? Okay, power must change hands. Somehow, what like fast. Power must change hands. Power must change hands. My top 5 movies that I love Fireproof, guys.
Yeah, nhasi ndatodzokera kuchikoro ngenitombonyora futi. Iwe unozongotora kani pavhidhiyo wozodzokorodza kuna vhidhiyo. Ari kuomera data. Aiwe. Ari kuomera data nai. Unongotarisa kama minutes kuti zvanga zvitaurwa nguva. Handisi kuomera data Shamari. Deo uchitozoti rakawandisa seka. Deo uzotombotaura nokuzotaura. Ndopedza ndichatomatsvaga iyaya mamuza. Yes, ndasuwa hangu kumba guys. Zvimwe ndingataura. Kupi kuZimbabwe? Ndindatsa kuZimbabwe shamai. Before ndapinda palike cousin yangu nachitotaura nevideo. Mauya zvakanaka. Ndasuwa kuZimbabwe guys. Ndasuwa like kugara ndichitaura nemashona kunotondiitira like kunoita kuti ndifile better. You understand me? Dzokera I always feel better when ndichitaura nemashona. Or kuteerera something munhu achitaura nechishona ndikutongonzwa kuti like yeah. Taura zvako. Ndasuwa kukwata kugara uchitaura kuti hello, can I ask this and this? Boy. Guys, ndasuwa kumusha. Last week. Ndakazomboita rimwe gore. Hanzi kune drama rekumusa ronzi kunyarara uchiziva zvose handirizive. Pane rakanzi hanzi kunyarara uchiziva chokwadi. I think ndakamboona zita iro riri. Ona rakanzi kunyarara uchiziva chokwadi. Ndanditoriona hangu nyorwe. Inonakidza then kana uda futi rimwe drama ona rakanzi hanzi zviri mudzimba. Zviri mudzimba. You guys muchiri remember kadrama kakamboitwa so kanonzi Tanyaradzwa. Chicho ndinoziva. Ko zvimakomedi zveZimbabwe unozvida. Iwe ndofarira zveZimbabwe pana anozvida. Ndofarira zvedhafu shamwari. Kuona shona yangu, you see kuti shona yangu yatoimbuva, better. Kuona zvinhu zvekuumba kukutidza. Vanhu vekuZimbabwe. Ona anzani, boss Matsanga. Wambomwona. Boss Matsanga. Matsanga we NV. Chingwenda Matsanga. Ko uyanonzani uyu. We NV, weneza ko Jatwero na Dafu. Anana Dafu like ono anondiitira. Anana unonzani pane munhu Nice booms. NV. Pana Jaji. Anana Chipo. Sisi Chipo. Ko I see guys. Dafu kwa kuseri. Unanogona. Wakamboona iwe yakanzi married to a fool. YekuZimbabwe so. Marriage to Zimbabwe. Marriage to a fool. Married to a fool. Ndatoitarisa. Cook off ndeyani. NdekuZimbabwe. Ndichatonoiona. Datomboiona. Guys kana mazogara kadhafu anondipedzera hangu. Kana ndakatsamwa nomunhu hangu nadhafu. But nachipo, dhafu nachipo. Navovo. Ndongoti vese but dhafu kumberi guys. Dhafu. Ko yekuti hanzi kutengesa upenyu nekuda mari. Jatu akandipedza ipapo. Andizive. Ndiani Jatero? Ndianoita nadhafuka. Vanenge vana dhafu kazhinji. Wati kutengesa upenyu chi?
ukangoenda panhingi ipapo panaiza boom ndozoenda pachannel unomaona like the first time kuvaona yange iri hanzi kurairana musikana like something like that. Alright, ndaiwanangu yanana chipo zvinonakidza guys, zvinhu zvekumusha zvinonakidza. Munoona cook off ende paNetflix, munoona cook off guys. Esero nyama yedudo. Cook off ingori ka movie one. China China movie iri paNetflix, ndakatoiona musi wayakabuda. Netflix unoiona munenge kafutika, unoiningira mupike pe guys. Toka Big Brother. No, kuseka akamboenda iwo azosvadi kuseka ati hanzi shi aiwa mana taura itinzwa kuti sekete zongo ndiongo uchitaura ndozvakoti kuti sisishara museka chi kuseka iwewe zvotaura ona mupiketi aiwazve ndikutaura kuti kubhadhara inini kubhadhara kunotenga nhingi yacho zizishero Shero. Guys, Hansi, you remind me of Big Brother Africa. Yeah, I'm not talking about. Remember Big Brother. Big Brother waitaura sekamutauriro katikuiteko achingoseka wachitongonakira aizangu asati amachuwa voice nyaya dzinenge dzisingorina kana chero. Even Big Brother naizvo vanenge vachingotaura chero. Asi bhise yaiboha asi unoziva sei ndisinakuiona handakuiona because ndakarwadziwa ndaifarira sisi bha disqualifyiwa chimusikana checha chimwe nimwe vandiregerere uya uya ndakasingambodi kuti ahwine musikana yeLambogini wenyu uya uya ndakabva ndikasapota gore ranga rina napokelo ndakabuda dhata kuSouth Africa ndichiita kuvhotera musi waka evictor ndakachema. Never been a fan of Big Brother Africa. Never. Manje yedhise vanhu vacho vandaifarira manje vaisafarirana. Ndatombouona ndakati sitomboda kuinvesta mafeelings angu zvinotipa hati break zvinhu zveshe zvinopa yedhise yairwadza but munhu wacho akahwina ka ish yairwadza. Wairwadza nyaya yake it's like background yake chichi zvakaitwa ari muhouse momo nerimwe chimoko so yairwadza but ndangofara hangu kuti kwekupedzisira kwacho ndiyakangova nemufaro mona ndiyakandozongowina yakarambwa nebhebhi rimwe so bhebhi racho manje harisi kurigreta ari kutozvifarirawo ritori nechifesi charo chatikawanawo munhingi imomo muhouse zvakutonakidzwa kuramba kunowanikwa its life pisiye ndakati munoga zvinondipa hati break kana bhora chara nditooni because ndinoita hati break bhora tautoda kutoti vaite manhamba emascores shuwa kozi iwe unovha waita kuisa mafeelings ese iwe unovha waita kuisa mafeelings ini ndakasiya zvekuinvesta mubhora mugore reworld cup 2010 ndipo pandakasiya zvekuti like kunyatsoinvesta pabhora like I used to be a die-hard fan wematimu mazuva ano ndongoona zvekungotiwo kuona but handise mafeelings
Inini hangu tine hangu timu yangu wani yandinoda nyangwe ikadyiwa hayo hazvina basa. Zimeniyo here. Ndiyo hayo hazvina hazvo mhosva. Hazvina hazvo mhosva. Nezuro takatya kutaura naSaira wangu like my best friend because yakarohwa nezuro ikarohwa ndazvina anzongara sembereko nekufirwa here sha hamaniyo andimbofana kaisiya chero so takatobata nemaoko neLiverpool kozi zvakatongoma Man U ndoida shamara tanosapota Man U ndakuwirirana newe manje. Any fans of reality shows? Yes. Dwana Real Housewives of Atlanta. Ini ndaifollowa. Ndikambofollowa emadhwafu iya. Ona manje. Ma-reality shows munoona. Inini bodo. Ini nangu handitombodi kunyepa TV ndotoiona paweekend ndikatonoona sisi wangu ndopandoona TV. Alright, continue nenyaya dzenze uyu, alright. Inini ndaimbosapota kuti ndichiri kusabata mazuva ano ndingati kuona bhora kwandinoita ndeukuti like ndinoona vanhu tuti vanhu vakagara pamberi peTV ndoenda ndonoonawo. England, I used to, okay, I still support Chelsea yangu. Spanish La Liga is Barcelona. But like I had teams toti Italy Juventus gone. Inini ndoda uyu Chelsea, but Chelsea up to now ndombozuti munotambani ndinoida because of Drogba. Chete. Like my times, like ndosaka nchiti ndaiona bhora, like I used to support bhora kudhara kwekwe, like times dzana Drogba iko ndikandaiona like kandainatso like support ko ruchi Afrika imi ndikuteerera imi wezera rakuwarara kudhara kana vane hope guys musadaro hansanda nehope ruhambirandare like chikotanga ine hope chine hope chichana chidiki ichi chiregei chirare iwe unozosina munhu mukuru here regai chimwana chirare ichi iwe ndamunhu mukuru shamwa usati daro shamari 20 years kukurerewo ite mushe unoza kunoku like I'm just gonna do direct translation toti kana mwana asingade kurara anodzingwa nevakuru vachiti iwe hapana poto richaiswa pamoto ende unorara uzobikwa kuti mangwana kuti wakaperera poto rechindani watodya inonyatsoona totorwisa rarere takutorara endonorara takutorara ini ndorara kuseni handirare apa dza11 amana dzichiripo asi 3-4 guys dai zvimatomboti kandiro yedrink panapa 3:34 am it's high time taona kandira isisishero tomboisa paper yangu yane rust ona manje paper kandise paper yangu sai mari yedrink iworuona ruwa rutobatwa nehope panapa tichiita big brother shema TV ukudai wakambodai muklasi anzi kuraura muklasi kana iri nguva yenindazopedzera ndakurohwa nevamwe pauro pakuoma my holo is dry. Watini ewe B? Ndatomboitwa yekuchikoro yekunzi miremune howe ichijikira. Ayo. Ombura. Ndewanzoda kurara anonzichi nguva dzegeography anditi. Saka vanhu vefungoti ndakarara zvizvo handisura kuatenda lesson ka.
But papone guys musadaro kani. Tengi chemvura. Seni kwemvura. Cheers. Tasemone chimwana chidiki hazvina mvura bwezi chinoziva zvachinoita. Guys ndinakana mvura here. Chigubhu changu hachina mvura. Ndatimwe mvura guys. Kutanga ndani. Yangu yapera. Guys yangu yapera yo. Guys yangu manje. Eish. Yangu yapera. Mimi tori mona. Guys Uri serious. Anari serious. Umwe mvura. Yes, sasa watu mvura here. Ndikuita. Inini kwa jinja ndidi kumwa mvura usiku. Ndesati kuti muri zviwana zvidiki izvi. Shamwari kunoku kunotyisa shamwari. Indoka mvura. Unobuda panze. Musarwadziwe nezviwana zvidiki zvinotya izvi. Kutya kumwa mvura usiku bhozi ya. Big brother. And it's like we are watching Big Brother. Tanyedza kangosiyana wana. Iswanzi. Ko guys nasinigina ari kupiko andinambobvira ndamuwana. Ndiani? Ko Chera ari kupi? Chera. Anonzi Nyasha. Nyasha anogona ngari kubasa. Nyasha aripi? Chera ndiani? Ari panonzi Nyasha. Alright. Nyasha anonetsa pano. Akachitoka freezer ka. Ndabata katika murungu so. Anonzi Nyasha. Anouya achitora nyaya dzinonakidza dzekumuchato. Dzisingakoresa. Sure. The pictures resale guys. Imagine. Rupa baba live ukafita ngobata straight. Ruwa atopera nehopo. Apa kariku unoza kahowe kanenge kachidyira kaike kari pachirauro kaike ange unozoti kanenge kachidhonza chirauro afafu kakati kombomira komboti futi kombomira kozopedzisira kaita kuti ichamushe ndisadaro ndozvauri kuita lockdown yatikanganisa kozi isusu vamwe taitozoti wiki rese unogona kuti munopedza 2 weeks then rive rechi3 racho munogoenda all-night manje nelockdown zvototikanganisa ini nandirare nguva dzinodzi ndogona kutokurarira kana muma12 chaiko ona shona yacho ndorara kana kuma5 kana kuma7 watinogona kundirarira chi ivi ewe all-night iwe isabatwa nehope indaizombobadwa kane hope shema ndikudzeya ndakamboita baba maita sika na mabatono shema ndandiri form 2 ipapo tava ndanzina sekuru angu hande kuona iti musukuru kana tobuda kakozeka na sekuru angu ka mama vachishanda kuharare isusu tichigara nasekuru angu kuchinwai dai so vataenda kuchechi kapepai inotenge ichenakidza kuchitwa present worship chichipepai vanhu munenge muchitomuka muchiita zvese zvamunoda muchinakidzwa hadzei yanguva yekuti pakuimbwa dzeworship chichipepai hope dzinenge dzakutanga kaipapo dzakutanga hope mufundisi pautanga kuparidza tarara kapaya isusu vamwe tarara pabhenji saka inini manje unoziva ndakarara pabhenji ka
ndakazungurika namuchechi maitika noise kuti pu ndone ndiri pasi vatozokutama kudonha unombozva kuti kurara pane vanhu akuwaraidza unomboziva unombozva kuti kurara paakazara vanhu apaite ipapo inini ndakadonha ndichika imagine pahigh school unongochingozva kuti munhu wese inenge yasviko kuti munhu akaita se akadonha ari kuchechi arara nehope mumwe mukomana abva handiseka akandiseka zvekuti hauoni hande iye manje abatwa nehope dzakangodzuzunuka manje idzi ndo dzakafema manje dzakabva dzafema pazere vanhu ndakaseka zvako usiku isu saizopedza kuma4 am manje then transport vanhu vanenge vaneta pataizoenda kumba kuma4 am miri tasvika 4 am but yaindinakidza ndeyekuharare ndaiwanza kuenda kuphd kwamagaya pamaonit aindinakidza kwaindinakidza ini kwaindinakidza wanga usingambohwi hope waizodzinzwa wakuita sei wadzoka kumba pakuparidzwa kana kuti wakudzokera kumba azhinji pakuparidzwa inini ndakaenda tikaita all night yakaenda iri yemayouth takaenda tinoita youth all night yaitwa Thursday taenda uza ndakadriva ndakatotaimira kubva kuchechi ndikati I want to make sure kuti 6 dzofanira kukwana ndasvika kumba unombozva kuti I think ndakuapproach around ruwa pakatanga kubuda unozwa kazuva kekuti kakabuda kekuseni keke kanopisa semumaziso apa unenge une hope kakabva kandiroma unombozva kuti ndakangopaka mota pasaidika ndifuka should be around to 6 ndakazomuka parodhi papo kumapast 10 anotomboziva kuti ndakazoita sei ndangorara ndakatoti it's better ndingopake pasaidhi ndirare ndanga ndaneta apa munhu wese anga ari mota anga akarara kurara kuti zi takatopaka bhozi inini ndindaidriva wamwe wese wanga wakatorara wanga wakatoneta saka timu rese ranga rakatorara tatingora about 3 wanga wakatorara ini ndikati ndindoitose ndikaendirare bhozi dai ndakaita carry on nekudriva ka unombozva kuti maziso anenge akurwadza like umumu anenge akubaba kuti unenge wakutare kudai control kana dzakubata munosheka nonyepo unotorara unorara that's all uchizona munhu akazvimanikidzira lese even ari kudriva anopedzisira aita accident ndopaite kuti no no but guys no but ndoenda kungoti hangu ndane time hangu ndaenda kuchechi but ndoenda last time pandakanoita all night paCrispa New Year guys ndoenda mukutoriona bhuku iri irori rana ndichitonyora ibhuku randinotomboshandisa kuchechi Shero wakamboendere ku-cross over yekwamagaya kanja nekuseni wakuenda kumba transport yes kana usina mota takazombodarikidzwa musi wacho tataenda nemakombi takadarikidzwa pataifanira unosiiwa ka nekwatakazonosiiwa ka handu pandakana kuti akatiita rafu apa tanga tarara zvezvekunyatsodeedza kuti vanhu vakaneta apa tobva uchechi apa kuseni pakaipa ndakarwadziwa musini ndati omanaka apa isusu
Wakamboenda kuGrove kumagayo. Inini ndiri kuZimbabwe ndaipinda PhD full time. Kwazi kunonakidza ndinyofarira kupresident worship ndebuda ziya ndiriko kana kubheki kuya kuchinkwenkweta chando Overflow. Inini zvangu nevanzoenda kwa Prophet Makandiyo macrossover. Inini kwa Prophet Makandiyo ndoenda kana ndiri kwaMutoko. Iyoyo vhiyo uri kuti handizoye kwaMutoko. KwaMutoko nzira kwaMutoko unoenda neko. Unoenda straight uchitobva panapa unopinda murodi straight unotosvika kwaMutoko unonanga straight utosvika kwaMutoko. Apa wewe uri kuBotswana. Uri kuBotswana uchibva panapa papi? Uchibva panapa papi? Unoenda straight nerodi unosvika kwaMutoko. Taura hako iwe Kati, ukuziya kumusha kwako iwewe. Waenda kuFrancistown wobva Francistown wopinda Bulawayo enda kuHarare kwaMutoko unotosvika. Mutoko Murehwa takadaro. Unoenda neR2 uchibva muFrancistown muBulawayo uchitoenda. Tinoenda nekupi nekumarondera kudai soti kusvika tanopinda maMutoko. Shamwari handizivi kumarondera. Ini ndongoziva kuti ukabva muHarare unopfuura Murehwa Mutoko shamwari. Pamurehwa unopfuura paMurehwa watosvika kwaMutoko. Ukabva maMutoko wakutoenda kubhodha reMozambique. Ndozvandongoziva. Munyeberana hapana anoziva nzira. Aiwa. Ndasanganisa mamuvi nepaBible verse. Guys, rine yese. Nemandose kumasports nemeprogramu emangwana ekuchikoro. Nezvechikoro. Zvese zviri mubhuku 1. Zvese. Wakanyanya wena. Kuti hazvina hazvo kunyanya. Kungoti toti kana ndichienda handisi kuda kutakura zibhegi ndongotakure kaka kabhuku ikaka kadiki. Zvese masongs auyo akanyanya maaffirmation. Aiwa isong yecrush yangu yandandanyora basi. Crush. Kati nekula ndadaurara mushe iwewe ka. Song yecrush. Usani nachize naso zvombi. Nasandirari. Ndonorarira kubasa mangwana. Iwe chivate iwe. Ndatimbochinja inyaya. Nomboza Shero. Nomboza kuti ndakazombonzi rimwe. I think that was last year. Should be last year. Ndiri kuMidlands. Shikanzi. Nditori palive so but ipapo ndanga ndiri palive should be a group rekuchurch or something. Saka tangoti guys ndatimboita ichi. Timboita like meeting chekuti tinongosangana tichitaura like pagroup tichingotaura nyaya. Pabuda ukamukabhuti kekuBotswana. This should be Botswana or something. Yeah. Kanenge kuBotswana. Mwana enda atopenga shamari. Ndototenga tiketi. Chichi ndikatoda kutenga tiketi rekuita sei. Zvikanzi ndoda kumbouya ikoko. Ndati uda kuuya kuzodi. Sanzi da kuuya kuzokuona. Ndati aiwa nditengere tiketi nendiuya. Hanzi ndoda kuuya kuzokuona. Ndati uda kuuya kuzondiona just tatingotaura mugroup. Ndikati handibvumire vanhu kuti wauye kuzondiona. Ini ndinoda kuuya kuzoona vanhu. Uzati akanetsana nemwana ndakatozipesa ndakutoseka. Vanhu vanonakidza. Kwakatoti donotenga tiketi.
iwe munongotenga tiketi achida kuuya anenge ada kuuya uzokudira bati B ndimbokubvunza wakarambidzire mwana wewe wakarambidzire mwana bangamumhanyirira shamwari pano mwana handimhanyiriro zvekudaro izvozvo B mwana angangokufarirawo kuti zvekudai zvezve kudai zviso mwari yataga akatosiya kari munhu wake iwe unomboziva kuti akatoti the other day akandifonera I think angatoni should be masisters ake chichi ndikatotaura nawo pamavideo calls titoonana zvikanzi arikutoti heye anotenga tiketi chichi because akati hanzi it's about mari aiti hanzi it's about is it 200 kubva paBotswana should be 200 kubva paBotswana usvika kunoko ndikati how inini handigare pasi handisi kugara kuMidlands chete I'm all over ndofamba zvanzi ndongouya ndongokuona like for 1 week chichi ndikati no ndakaramba ruru handidi aida kuuya kungondivhizita hanzi for a week achindiona to hanzi ndo ndazodzokera newe kuBotswana uchinoonawo kwandogara ine musikane genyarara wamonota nepapazi iya papazi bia haudi kuitwa papazi aiwa handidi munhu ane papazi ndoda munhu akazvidzikamira wakadzikama bi shamari deyangochiziva munhu akadzikama musoft spokers deona akanzi munhu akadzikama kana wazogara muupenyu hwako ukaona munhu anenge inini unenge wapedza asi nhasi munozodhera ngoma matangiro andaita so kana mbochema makuseni kungochimi otukonana nanzi kuita sei sorry andachema ndo auzoti ndosaka ndafunga kuumba nhasi kuti amene ndafunga kuumba ini otukone murungu ndanonoka saka unoti ndogara ndakanonoka especially mamondays ndogara ndakanonoka saka apa uchanonoka kurara unonoka futi kumuka aiwa ndokasira ishi ingwa izvozvo ndisati zviwana zvinokurarai pachine time it's like kuti inonzi chi pane chimwe chimanije chinongouya hachisi chipanhingi ipapo chinongouyawo zvezvezvo kungodaro zvezve manije uda munhu bho chaizvo but ava vanouya saka vanosanganisana nenuona saka nongodzi bho ndinongogara ndakauyewewe mandi unongokanonoka chii saka sorry but izvozvi ingwa ikwauri ababa 6 minutes to 11 wakufanira kuekera guys ngatichienda taita 2 hours tozobatana mangwana guys ngatichizororawo asanda nehope kuno kudza 4 asanda nehope dzangwa ninaina hope sha handina kana unomboziva kuti handina kana hope unomboziva inini ipi babaka ndikukudzai kudai soka kuti ndirare kandotogona kutorara na12 but mira katekotauriro song yako wainyora iwe wonyora song for crush yako saka ungoda no ndanyora song yecrush yangu song inoimbiwa necrush yangu munhu anoimba icrush yangu saka kuti anoimba achita sei like achiti doremi oro lo song kari kuita crash nemanzi mashima choir boys adzokera ini ndakazoimbirwa kamwe kasong so kanonakidza ikako uyo ruro atanga kameja watanga ka I wonder
I wonder kuti iwo panoitwa munhu musongo iwewo achaimba sei malyrics acho anoimba hawo. Iye crush yako. Aiwa sisi Shero ndikuti toti ndine crush. Ndingoti zita ndipei zita. Ndoti crush yako toti ndipei zita. Peter. Chingoti crush yako ndiru. Toti crush yangu ndiru wati. Ruva aburisa song. Song yacho inenge akamboibvawo but naindivaita kuti like inenge ichinakidza. Saka song yacho namba ndainyora pasi. Izvozvo. Listen kwenje ndakutonovata isu tatoti 2 hours. Good night guys. Aiwa totamba mangwana guys. Ndatingosvike pa3. No. Aiwa sishero ngatisvike hafu ngatingosvikai tongoita 20 minutes. Ungoita ngatite dzimwe 20 minutes. 20 minutes but 20 minutes. 20 minutes. Tonight to 2.5 chidi. Ndikatobva panapa hangu pamwe ndichatonobata nangu naruru ndimboshaudhana naruru. Ndobva ndadzima foni yangu. Muchingoti baba ino vanatongoti vanatobvisa wifi ino vanatongorara. Ndimboisa mari yeke. Unomuka sei ukadzima foni? Ndomuka. Ndinangodzima wifi chete. Oh, just wifi. Okay. Leslie, uyu anonzani ari panonzi listen kwenje pinda ndaisa link. Pinda tiwande shu. Hapana munhu arida kupindira ne. Tisoma $2 edrink. Musoro wangu uri kupisa. Guys, bidhi rangu rakusvika ka. Muzondira pasi. But iyo inoda nyasha ari kunoka ndikwasoita siko. When is your birthday? Roro. 23 December. 23 December. 23. Okay. 23 December. Wow. Christmas. Kutuze ne Christmas. Nderani birthday 23 September. December. Unenge wakusvitsa 21. Aiwa, iwe ndakura ndakusvika 27. Kunyepa. Sure. Kathengo, ari kunyeperai man. Hai. Ari kunyepa. Ari kusvitsa 23 pano. Chiri kusvitsa 21. Uri kuziva. Wangu poza chini wa. Ana chidiki. Kusvitsa 22. Wapoza ni 2. Kusvitsa 22. 25. Ndakura. Impukile ose munhu uyu. What's the topic on discussion, Shemara? Are you married? Kusvitsa 25 Shemara ndakura ini. I'm a widow. Mukuona zvandinoroverwa kutseka kwandoita ndokwandinokwatirira. Kati Lego usazopota uchidaro shamwari unorohwa. Shuwa munanita hasha. Iwe unozoti ndakamboseka iri video ko ndakazongorekana ya pakati kwa shamwari ndakatoti hapa ipa. Kasekero akasiraiti. Aiyo, kuseka response asishema.
iwewe katlego kana uchiseka udero nemufesi wako shamwari apa akanga akatsamwa haaneti hasha indakaikatirwa kuoni shamwari ndaseka akandirodza joke ndakaseka zviri bho but kuzoita hasha kwaakaita ndiko kwakazondinakidza pandakukwatuka nekuseka kuti iye shamwari kwana ukusekerei kuti like ukuti zvabidzire kutenda kukanda makumba mudenga naruo ndiye mwana anoseka zvekurwadza chaiko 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 iye ukazondona ndasangana nasisi wangu wese vanitondobvunza kuti asi munin'ina wenyu asvika Shema widow boy here. ndakutanga kumbodaitet Anzere Shema. but inini handigoni kuzvidzora ini pakuseka kanini kandakuseka unoziva tichika tilego ndinoseka zvezvekuti unoseka zvetonge ndikupera voice zvezve rotanga kudzoka futi robva rasvika muloud rodzokera futi pakudzikisa apo pazvichiita kubuda unoziva kuti mumba zvezve unonyatsosvikanwa kunzi ukasekwa vanhu vaiti kuti ukasekwa naruhu ndakamboseka imwe kazeni yangu so akaenda unorara ndamuseka tichimuka makuseni kuti amhorese amai akatadza kumhoresa amai vaseka mwana ivavo guys like unondifungisa friend yangu anoseka anoseka zvekuti kana achikuseka unotorwadza unotogona kusvika pakuchema friend andaiti muzimbabwe inoyauya kuti shamwari yangu yemuzimbabwe yambisa anoseka akiwe iko munhu angada kupinda azoita senemsis shema metonoitazo haana lingi anzamene uri kunetsa kudanga asingachotokwanisi kuekera asati anzi lingi kati wedu ongochiti chii ungochiti chii manje manje ndanchiti ndine friend inoseka inokwanisa kuseka zvekuti ikakuseka unogona uchema sawira kusekwa kuite uku inini mazuva ano kanda kutombonyara vanhu vanotozoti nemi vanhu vanozoti chii ini mazuva ano handispendi time nevanhu vanotiboa watispenda time ndega iu kuti b uri kuyemei b wane hope ka tinorara nguva ino here saka b unongongori wega hanzi mirai hanzi mirai ndakudzwa memo yandipfuura hanzi chii unenge ungori wega here muzvibvunzo wasvika kuti arega kuti unenge angorega pari mombo here haana mwana vanogara navo zvakare here ruwaita consent ndingori ndega zvangu kuita nge muhotera seiwewe why is it mbamba kumeita nge muhotera no hamusi muhotera itori room muhotera manotinyeperozi iwe ndinogara muhotera ndisigarire kumuhotera isile kuti kwaunogara kwakanaka kuri nice apa saka unogara nani b atakuti zvamwari chaizvo unogara nani taura chokwadi pemberi pamwari namudara namama wako nadhedhi wako ndogara namoms nastepfather wam no inini deni yangu iri underground moms wangu izvezvi wari kumidlands inini ezvinozvi Durban vari kumidlands ipapo uri one kunoku izvezvi ndiri one asi moms wangu vari kumidlands inini ndiri kuDurban
ari kuti anogara napaperedzi panapa ndiri 1 kati ndiri 1 oh uda kuone oh kunobvudza tione pabhedha naona tione pasaidi uku kusaidi uku kuti pamwe wabhutsura munhu akatotonera unobvuma izvozvo tiatibvuma izvozvo kana ndinocomplain 1%. Alright. Ndaona akutamba kuita kujoka. And today's update: meetings, movies, church talk, Big Brother talk, the beauty. Sara, andina kunzwa. Mtu wangu tatata msikandwa. Anzi? Veronica Nomsa. Akanaka sino. Ani? Veronica. Veronica Musle Queen. Tikuona naiti zisewo Musle Queen. Kunogona kuzora lipstick inozora sei naye munhu wani gafuri dzidziso kuti like iyo Musle Queen acho ndambopindoka timbomaonawo kanaye. Ngonzi Musle Queen. Ati mumbozoti isusuwo kana nesuwo zvima plus size. Tinongonzioni Musle Queen. Hatisi here isu. Ma? Ndambouya timbo. Isu siri Musle Queen wofu. Rupa lava. Aiwa imi mamusi Musle Queens muri ma Daft Queens. Iwe tiri Musle Queen. Isu siri ma Hard Mashona. Indiri mukamu Hard Mashona. Muri ma Hard Mashona. Anzi tiri ma Daft Queens. Muri ma Daft Queens. Austria. Veronica, come in the studio, Veronica. Come in the studio. Mumbotidzidzisewo ini zvawo Musle Queen ini like hamino ndingoro chimunhu chii chinombonzi Musle Queen. Unoona panonzi hanzi Musle Queen kana kuti maniga. What's the nigga though kana chimbuti? Maniga tumababo gamtoti watuziya totoijika kudhara tudiki twe round toti. Ndotandaizi. But that's when kana uchinzonzi what's up nigga? What's up nigga? Oh, what's up nigga? What's up man? What's up nigga? Unzi chichi. Right over guys. Guys are now Musle Queen wanu awakandofana naruso. Mashi ndopanotangira kusata Musle Queen guys. Hanzi ndati Austria not Australia. Yeah, it's Austria. It's Austria. Oh, hanzi Musle Queen ari Austria. Not Australia. Austria. ndopanotangira kusatita Musle kwacho ikoko kutokoniwa kuverenga pakati Austria. But chingopinda kana Musle Queen. Wadiwa ngopindawo mustudio chambonaso kuona. Chingopinda kana Vero. Sira mbona munhu Austria unoza. Tinongona vanhu veku Austria. Austria inguva izvozvi. Let's see. Musle Queen vanhu vakanaka so B. Wakambonaka zvekunaka sei. Kunaka usiona wakanaka so. Kunaka kupiwo. Akanaka pai. Vanogona kunaka zvese. Aiwa Musle Queen anogona asina kunaka ke but
Ari smart again. Very smart. Very. Austria 10:11 dzeusiku right now. So yeah, it's takambofanana boys kunopita 10:11. Austria, remember Google Austria country. Just go on world clocks, man. Country, not going to pictures and you get let us say images. Austria, Wow. not Australia. Austria. Wow. Tone zvakaita. Akakura. Kondamboeka slave queen wacho ndimbomutsvetera ndimbomushanyira. I think when my buildings are UK. I've never been to UK, but could like ancient kind of Ruru. Ndati ndambouya kabhebhuyo ndimbomutsvetera. Okay, no, such a pinda kani nai. Pinda blessing adautara ne. Pinda kana ichi chibhebhe ndimbotaura newe ndoda kutombokutsvetera ntombo yakuAustria ndoaziva. Asenyero uzikona kuti kune kunotonha ndikuona hangu makomani tando. Ndachingopinda shero imbotarisa paningirikini mana hapo here bhebhe asati auyero. Veronica box ndaisa linki kasingaperi kandimustoke ku Instagram. Chitomutsvaga otomudza kuti hanzi naB pinda mustudio. Otomudza kuti hanzi naB pinda mustudio tutokuda. Veronica Nomsa pamwe anoshandisa Nomsa. Vakawandisa roshanisa rekuti chiko naye Veronica. Vakawandisa handikwanisi kumutsvaga. Tarisa kaslay queen kari pa YouTube ako ndo zvakaita. Pane hari apa ndiye uyu asiriyo ndiye akasiyana. Ndoda kumbotsvaga wanzi kare Ruru. Yeah. Ndoda kumbotsvaga chibhebhe chinondispoila chinombondendesa kunze kwenyika. Ndakapedzisira kuspoiliwa kudhara saka ndoda kumbotsvaga one chete. Haunyare. Une madhiyo blessing haunyare. Asiriyo. Yeah. Haunyare kutsvaga chibhebhe chinondispoila. Ndombotsvaga chibhebhe chinondispoila. Serious. Ndikufa nekutsvaga Veronica panapa. You guys are not serious. I'm busy researching. Veronica hangu kuisa Veronica sha chimbopindawo kana ndo uchidaro soyo. Veronica pinda tichimbodya mari yababa wako. Ndoda kumbodya mari yababa wako. Pinda pa YouTube. Pauya hapo namshayo. A combination yekuti pano yakatilegona B nemumwe munhu uyu kauyu. Ane hope ziri kuda kuraraka. Wati Ruru. Idzwa asina leti gwagwa iwe bia uite unotsvaga munhu arifa yeti une girls in box mumbox matiti papa testi. Tumabhebhe tiri mubox mandiri. Wanzi Veronica nomspoiler. Hatuna kana mari kunondispoila kunzo. Ndoda tumabhebhe kunzo. Uri tichingopinda kani Nomsa. Vanogona chisoda. Dzosera chat ya Veronica yanzi chi? Ari kuda kupinda ngapinda ataure neni. It's okay. Not that one, the other one. Saka iwewe B. Ukuthi ngikazi namali yokuspoila. Hanzi unopinda bana. Hanzi ndinorira. Yazi norowa shangari. Hanzi unokwatura sha. Amana tumabhebhe tiri mugroup muno metu kati tiri mubox muno mukati. Hatuna kana mati ndakafanike Ruru ndakakaudza kuti ndokutengera tiketi uchiya kuDurban umboonawo nyanza kakaramba.
kari kutotya kanotya mvura. Saka ati auda kuione here dai. Ndakuzotipisa kanotya mungano mvura zve. Kanotya mvura. Oh, inzwanzi zvakanaka kana achitaura. kana mufesa uzoti nhanzi ndatumirwa tiketi naB kuti hanzi ndiwe kuDurban. Kunoitei kuDurban naB? Kunoona mvura. Unondibhururutsira. Nai, unondibhururutsira. Ruru. Ana B ndianzvadzi. Yada kundibhururutsira nai. Ko anobva azoitanga nhingi anotobva atoita jelasi kuti ikaB kacho aka akanamira mushe akasikanatondisotsera here ikaka. Wazoona manya izomunu unongosvika ukanzi neku unengongoro sezva ndongosvika ndiri ngori zvandiri ndingori kakuu zvandiri handinongonziva kuti ndingori kakuu ndongosvika ndingori kakuu handazi kana ndiye but kuti vanga vari apa ndiye pamwe ingori zita rekuti harisiriro rinouya. Ndoda kuti upinde nhasi kaninomusa pamwe uchapinda tisi. Naivhero dai wapinda kaizvizvi unenge unotya kutaurawo neniwo. Asi ane mufesi wake pasaidhi. Kungo example handizvozviita. Hazvina basa titongotaura naye. We just chatting, we just making friends. Kana tichitaura newe Shamarika ndikangokuudza ndokuda kana usingandido ndokuudza kuti haundidi mufesi wako aripo anoziva. Shamwari unoziva iwe B hazvisi isi zvauri kutaura izvi. Unozoti mafesi amuti muri sei aminoti pfungwa dzenyu idzi dzinombotinetsei kurizina time yacho iyoyo. Munhu anenge akutofunga zvake kuti ndo zvamunogara muchitoita. Mafesi ina handisi mufesi sha handisi yesha ini ndingotaura saka ndatizvo ndangofanira nekungotiwo ndingotiwo vamwe. Aiwa ndauye mani bebu hapana mumwe ari kunze uko arida kupinda zvake Shero. Hapana hatisu takutobvamisa. Hapana Shamwari mabhebhi anotokutya iwewe. Tisu isusu ndisumbinga dzisingakutye Shamwari. Aiwa kuna zvakadaro hakuna mashaki akadai. Isusu ndisumbinga zvayo Shamwari. Ende unoziva B kana tichitaura newe muri tumagwaya tuhove ito tuyeshuwa naiwe. Tumagwaya. Guys ndane hope guys. Neniwo tizveshuwa dzakwana 2 hours 32 minutes. Wana wadiki tadita ngoisiyo yasvika pa3 yaumana. Pamwe tinoona munhu anopinda mana Shero please. Tinoona munhu anopinda man. Tikangowana munhu anopinda. Pakashaya munhu anopinda dzichingokwana 3 then ongovharisa zvako. Ini ndindikonda Veronica chete. Mukumona pai muise apinda. Anotextira kuti ndigona kuti ndeupi wacho. Come on Veronica, what's wrong with you? You see? Iwewe B ndikubudze mumwe wangu ikwenda unotsvaga Veronica ungoti hai vese. Kuti kuratidza useriousness ka unofanira kuti make effort kutotsvaga kutoisa effort kuti waona kashanda kutsvaga ndikachokuwana. Unodzwa nembinga unofanira kukerera zvinenge zvitaura nembinga. Mbinga dzinoshanda dziri palive. Ndisu tikukuudza tikudzidzise Shamwari. Mbinga dzacho nditi neikati. Guys. Pachina chapinda vanhu vese vakuda kuvata kudzika dzavo. Hawana ari kuwata vanhu vari kuona shavari ko kumateresi umira wauye kana mana. Hapana here anoda kutaura neni. Mina ndibona kuti pana nokwanisa kupinda here.
Kandise link. Kanda link. Good. Guys, apana Vanoza- yarotaurawo neni ndangopindo kangotaure neni guys. Moza maroom medu mune muchibhuwa mana tiri tega tega muno. Shamwari waudze iwe. Mozart Mune kuno kwandiri muchibhuwa ino. Guys, ndinoita all night kaini. Ndizvo chingoita. 4 a.m. Indorara kuma 6-7 ikoko. Hanzi aufana kurara musi wamuka. Ndakamaikira tumaclip. Ndofana kuti nhasi ndofana kuita about 5. Nhasi ndofana kuita target ye5 maclip. Aurara musi wamuka. But guys, inzwira isi shema tsitsi naye. Nganzi na sister Eunice. Uri kuuya here kuti. Eunice, sister Eunice, pindai kani, pindai. Iwe ungoda Eunice. Ndatofula zoti Kashengo. Mati? Ndanjibona mati Eunice. Aiwa vahombe. Sister Eunice, pindai. Naye Kashengo. Hello. Iwe kana uchiti sister Shema warare. Unozouya here kubox. Mwezi nasandadorara ndorara kuma4. Shamwari ndinenge ndakuita zvekuona mamovie manje. Fanike chichi mwana chakutorara. Ona fish. Ndio kutaura. Ndio akutaura. Piano diri. Ndadi. Munosava gore rino ini ndatoona muno. Munosava gore rino. Ndichanomutsvaga hangu. Nomutsvaga ndogona kustoka. Kanzi kuinsta ndaona kwandinotsvagira kuinsta. Vero, I'm coming for you. Ndikunomutsvagira kuinsta. Ndoti hai. Unodera vasikana kuti ava. Yes. Nodera mbinga. Isu mbinga. Bule ndokutsvagira nzwa. Nditsvagira ini ndinomutsvagawo nekunoka I'm coming for you ndombodya mari yababa wangu. Ndikukutsvagira ini namwe I'm good stalker. Ndogona kustoka, ndogona like ukada information chingondiudza ini ndinokutsvagira ndoyana. Ndakutsvagira ndokuudza kuti ona sisi share. Unongokanda kuInstagram yangu unongokanda ikoko. Kusingazikanwe naru. B. Yes. B we. Hands uri lonely ke wewe. No, guys, B and very lonely. B. Good night, guys. Good night. Ndiana darone. Arikudena. Ndiana arikudena ne. Ati B ari lonely. Oh. Munhu wacho ari innocent. Ari innocent munhu wacho. Ari innocent munhu. Ndiye ari kutozvitaura, ari kutonditi ndiri lonely achizvitaura achinyembera vanhu vari kumateresi. Kuti ndiwo. A message for me, guys. Anaclator. Malcolm, Shema, I love you. If I was your mom, I would be so proud to have you. A daughter like you. God bless. Thank you. Continue. Mama, to be I'm very lonely. B, I think unogara kuma space asina vanhu vakawanda sereka ndizvi. Wakapana Tanaka wanenge achitamba nemavhu time. Unotamba nei? Inotamba nemavhu. Unotamba nemasoro odzoka. Otamba nemavhu ndikapedza kutamba nemavhu ndotamba nemvura ndotatopinda mubada kutorara. B, uende kubasa here. Ndinoenda. Alright. But mangwana kuenda kubasa.
mese makunzwa hope manje guys nasi ndineta ina ndino hope except for me ru ukuita vamwe vanhu so vandinoziva vanoti kana vadhakiwa vanenge vachiti ndiri right handinodhakiwa inapa munhu achatoita kupera ndozvokuti ita izvisi so wakatofitira kuzviita kuti ndichiri right guys I'm fine I'm not drunk apa uchitoita kupamba nemabvi pasi iwe zvakaoma pazongoitawo zvapo kuti palife apa ngatisiyane nadzo idzodzo unozouya kubox unozonditeera unouya kuinsta kwangu apakatozvimba maziso same name iwe aina kuzoti nanchichemere makuseni saka maziso angu anotanga kuzvimba nanhasi ari kunyeba kane hope biwe uri kutininika wambonyazontarisa here sorry zibebi ndakubebi futi sorry gazi baby no man Instagram here. I think ndinokufollowa like search and one Gochi Tapi. Yes. Unituma uyu chete. Yandakaisa ka puff jelly so not yandakapfeka black. Ega unituma picture chete kapa Instagram pako. It's true. If I oh ndongoti ma post ndine two ma post chete. I only posted twice. Guys, sisiyabaseke. Ndikuseka pakuti uri kuda kujustify kuti ma picture ako ari paekera ukati one post wakaisa 6 wakaisa 4 the other one wakaisa 2 making them what kuti 2 ayo ndikuti ma post two posts not picture like gosh not ichi and azvinzwisa zvawo kutaura apo ngori kupiko so 29 August. Ndandiri kuchikoro ndichibva unopresenta ndopataipresenta mafirst portrait. Rega ndichizorodza voice rangu rinobharamuka rakaenda apa but ndine target yekuita kurekoda 5 akurekoda 5 mavideo amene kuti echi but Tazvika 2 hours 42 minutes guys. Ndatongosarwa nenhingi apa pane 3 minutes. Kuti dzigwane 45. 18 kuti dzigwane ona bhiya kunyepedzera kustika sezvo zvekuti mufungoti afreeze katsotsi katsola bhiya ari pafoni pake ari pafoni ndikutsvaga vero unozomutsvaga tapedza naye handiri kunyeba kani Vero hanzi unorohwa nemufesi. Ani. Inovanrohwa kafine. Android nechinhu chinofema. Guys, vanhu vese vakuti good night aiwa vanhu vanetawo manje. Guys, bye. Guys. Si bye guys. And then you but guys wona anzi ikona na Vero adzoka futhi ari kuti finally sleeping time. Sure guys ngatichi shabarare situkuda kuona zvimwe zvenda unogesa futhi kai. Ngwazi baba guys. Ndoza ni like bye.
takuenda live ndakutanga kudzikisa munoona ndotanga zii manje tanga ina b tanga ine vatanga tine kupedzisira kick out atibve pano good night room ndakukukick out zvimbinga ndo zvinosara biva Good night. Bye bye. Guys, voice langu la kutopera. Guys, good night. See you tomorrow. Kuno kuyatona.